Yes, yes, the people. When I went to Zagantada, choose I go to the Kuinda kumunda here. Kana kuti wasara kuita zvokusuka ndiro nekutsvaira mudzimba dzose idzi kubva apo ndondobata uku saka ndambotsvaira muchidhumbeni ndikapedza kutsvaira muchidhumbeni ndotera nemopo ndoenda uko ndotsvaira mumabhedroom hangu rangu nemulaunji munotonyangadza izvo zvakuna chakanaka kuzasi ikokoko vanhu vanosiya vazadza voinda ndota riarrange nhasi kune bhoraka rezimbabwe saka ndoda kuti ndinotsvaira ipapapo marata edu dhondowari nawayo uchaona igore rinouya saka ndadero saka ndatirega ndebva gozi vanhu pao nhasi bhora ndirifariri asi da kutombonionawo nhasi saka apa mese mamuri kuona zvoda kusukwa nenizvo zvose izvo fulawa yangu yandapisa iyo omune ndiro omune ndiro omune ndiro omune ndiro umakazara ndiro mudhishi umo zvose zvo zvakamiriraini pane vari vanhu vemaricho iri bhasiketi rabva kuna vanhu vemaricho mukati mune mapoto neekera zvose izvo uku kwese uku zvese ndoda kuzvisuka zvese izvi memeva avapo guys for the people ndiri ndega so yes nawo maplate angu ndikapedza nonesa mvura yangu yokugeza but unasi kuri kupisa nambogeza mvura cold water but manje kuno kunesingadi majemzi edu mvura yekunoku yakamboafectika takapa takatouya izvizvi takauya nemvura hogo yanga iri yekuti vanhu vamwe because mvura yekunoku hamene kuti chicha chaitika mumatsime guys by the way jojo tengi redu iro ramukuona izvo harisi kushanda guys ndakambokuudzai pepe kuti this project yemvura ndeiproject yanoshi soka hamene kuti what happened panyaya dzekuti mvura yacho ibatike saka izvo hatina mvura ndikapedza wondonyora zvose zvandinoda kusuka ndiro dzangu dziri kusuroku ndada kusuka ndiri pamvuri because hapari kupisa vanhu vaenda kumunda vamwe vaenda kunotenga chibage indofarira chibage by the way then mataura dzikambokuda ndini ndichisuka guys for the people mapoto ese ndini kumasuka amukuona kanimirira inini mabikwa mubora nedovi nesadza rasarira sikada kuti ndikasuka ndikapedza apo ndobvisa sadza riri nemubora vamwe vanoda sadza racho rimanheru che chakaita sechimunya then apo indofanira kusuka nemvura inodziya saka sadasuka ndambomwa chikapu chetii changu chandaisapo ndofarira black tea. I think everyone knows kuti inini ndofarira zveblack tea saka iyi kapu yangu iyi neshuga yangu yandaisapa I feel like ida kumwa shuga nhasi umu ndangotovhurawo chikari ndikaona gumbo iro ina handifariri mazondo handimafariri saka ndatoribvisa guys malights aya takamaita kumaita reposition so I discovered kuti malights aichazokuradzai futi manhero amenoga ndizumimona zvaanoita kana ari masikati amona anokana achiratidza kuti azara that thing chakaita karaundi icho chinoita green mozviona zvoita green zvese izvezvi chazokuradzai paanotanga kubaka akasetwa kuti anoita automatic kuti kana kwaedza anozvidzima anoita 12 hours kwangovira normally rinotanga kubaka ndeiro riri pajojo tengi iro saka pekutanga pepa I think vanhu vakationa takamaisa uko kuseri kwemupakwa uko ndoda tazova ndobva tazoona kuti haiwa haasi kunyatsosvika kumba saka purpose ndeyekuti tinge tichiona ruvazhe hamozviona ndobva babongo asingadi kumabvisa vakazobvuma mabvisa but vaida kuisa apa pane musau bva wabata ruware ndobva waita sei ndobva wazobvisa ndobva wazoisa apa so that cover area ftsa ndozodzoka futi kusystem kuzhe kwedu kwandakasinambokuradzai then iro futi rakatwa reposition but iro rakatoiswa mai manje the reason why rakatoiswa mai manje is because harisiki riri 1 zvinhu iri uri 1 sorry zvotoda kuti mubatsirane vanhu so nengirikini vakatozorisa kuswera nezuro zvamukuona apa pasaka rimwe racho 1 zvarakabva raita patakasvika ranga risingabake mushe saka kwatinomatora vanhu vecho hatogara chimbotorawo kwavari saka vakabva vati uyai naro ndobva taenda naro ndobva vanotichinjira because raasingabake amona that green zvoreva kuti raita fully charged now saka achingotanga kuti tsva rinobva raita sei atobaka ega saka it's 1 iroro
2 iro ne3 iro rapapa. Saka tine chirungu chedu manheru. I think I'll do a video nombokuradzai manheru zvapanai pakaita. Then inini pakaiswa uyu ndaida kuti vaise rimwe, but handisi kuona the purpose yekuti why vachifanira saka kakata floodlight uku. But iro reround iro havanozvichinja chete. Ndoda kuti vatese iro zvavakaisa pafront iro. So this one iro hameka ndakambokuradzai type yacho ni nderezvemagetsi zvimalights zvinenge zvichipenya zvingaiti zvizvi. Saka vakaisa 1. Then number 2 rimwe rirapo, but da kuti kana next time vakuzodzoka ndiripo, because sometimes zvimwe zvikaitwa usipo zvozoitwa pamwe zvausiku kunyatsoda chaizvo chaizvo. Rinofanira kudzika nepasi because pachaiswa mafisher board. Saka da kuti ridzike muzasi mbijana. Then pamusoro apapo side kuno futi uku kune iro rechinamba, that's number uyu number 3. But kana mafisher board aiswa, I think we'll reposition lights zvedu zvese izvi zvoiswa panenge pane fisher board. Ndo zvatichaita. For the meantime takamboti alright, it's okay because I wasn't here zvichitwaitwa zvese, but hazviso zvandoda kuti zvibude zvakaita kuti tambo inosara yakarembera kudero. Then pane imwe iri kuseri futi kwemba kutoda kuti izogadziriswa zvekuti maybe ukata mheni ukadidi mazitando anozondivhara chete, but otherwise masola edu mukaverenga pane 1 2 3 4 5 6 7. Yechinamba 8 yaifanira kuenda padivi apo kare patakatanga papane kadiki kako kabviswa, so that papinde yechinamba 8. So yechinamba 8 zvakaita pane tambo hamiro dzinozokonekta dzinokonekta namasola esai dzinobatana kuti dzikwanise kusevha kubhatiri nekuinvheta uku. Saka iyoyo yakashotera tambo iyoyo, so vaiti pavanozodzoka vanozvigadzisa kudi vachiisa 1 apa, but ndikirikina anti-theft wati zvese nezvimariwo zvese zvitoripo. Saka vangosara ngoti vachiise ichocho chobva kanika that tambo dzeblue idzodzo hadzisi kushanda, dzinobva dzadzoka dzichizobviswa because hanzi vanhu vacho vaimhanya. Saka I wasn't, like I said, kuti I wasn't here anyway nenyaya yebasa. Saka apo vanozodzoka pavachadzoka ndiye ndiripo. Handimozviona kukosha kwangu kwokuti ndiye ndiripo vazhinji. Zvafana neDS iro parakaiswa, ndionereyo nyangwe nemiwo ndandisipo zvakare. Saka pamwe danga ndiripo ranga risina kutomboitwa like this zvavakaisa kuti vanoisa apa hapatoiti zvachose. Now I thought kuti pamwe vachasakana kuside uku but riri mudenga. Saka takati for the meantime DC racho rinombosiwa riripo, but hasirizvo anozviona. Ndosaka paipa chizenge ndiripo pane mabasa kazhinji nokuti munhu anogona kungoita ndaro machembere kaobva ati aiwa ndoita zvandoita. Sadani andiripo anga asingamborisi pakarisa ipapo hamuzviona, but ndichazozvigadzisa zvangu. For the meantime zvinombosiwa zvakadero, zvinombofunctiona zviripo, munhu uchimbozorora uchimboitiwo futi zvako. Mind you guys, chamamwe maprojects angu ari personal. Saka for the meantime vanomboshanda nezviripo izvizvi zvatokwanisawo kungobetsera tombobetsera, but tichikwanisa kumbotekawo abreak tomboitawo zvinhu zvedu zviri personalized isusu. But I think apa zvokwadi zvinganzi hatina kuzamawo here naye vanhu vaJehovha, takamira tikazama chaizvo. Saka ndo zviripo izvozvo guys, for the people ikonoda kudzokera kunosvika ndiro dzangu idzi. Asi sasa ndatanga kusuka gai ndange ndamwati ngatofenda ndichisuka ndiro dzose idzi. Vanhu vachidzoka kumunda vanoda kuona mvura iri pamoto apo yekugeza. Idzi ndiro dzese dzapenya dzaakupenya idzi. Pasi nyangana chakasvipa, vanhu vanodzoka nemabarwe ndoisa muzipoto rangu. Ndototarisa kuti riri papi zipoto iroro ziguru, ndoisa ndaisa ndoroverera huni dzangu ipo pane pazhe, vanhu vachitiona bhora nengorya. Isusu chozotika nechekuti iwo kanonoka bhora rinotangwa ukoko kupoiswa munoona ukoko, iwe ndione uri pazhe pano. Saka ndakutomanya-manyawo.